Masquera saying Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanka kukuya panini channel. Please don't forget to subscribe. Kana chiwa garaka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe tawigira nyaya yabuditswa na mai wa Ashley. Huyo Ashley akatisia na mshirika mungaita accident muna rail drive. Aiva revice Headboy weku St. George's College muri Zimbabwe. Zvinorwadza nyeno serious mai wa Ashley wabuda. Kashitara vachiti Ashley anga kuziva kuti ava kufa muri Zimbabwe chinze pane time yavakaenda kunomutora kuchikoro so hanzi pavaikwidza stairs Ashley akataura achiti haasi kunzwa mushe saka zvikunzi akataura naye achiti vomuendesa ari kuhospital hanzi akaramba achiti no achangorara uyezve akataura achiti I think yanguva yangu yekufa mai vake vakataura naye hanzi asi iye akataura achiti no yanguva yekuti Mwari achindipa reward yangu achiti I think ndakaita zvose zvekuti munhu anodeserva kupiwa reward naMwari hanzi namai Ashley vakamuudza kuti afaste nekunamata about this issue hanzi asi iye akaramba achiti handisi kunamatira kuti ndisafe inzi ndiri kuziva kwandichaenda saka hanzi mai vacho vakapautaurawo nemafriends avo kuti vanamatire Ashley muri Zimbabwe hanzi saka pakaitika chiitiko ichi vakarwadziwa hanzi Ashley munhu ashuvira kuti abudewo nemaresults akanaka Ashley akashayika mushure mekunge achibva kunonyora final exam rake reCambridge recomputer science hanzi Ashley munhu aishuvira kuzobudawo nemaresults akanaka uyezve aida kuti azowanawo fully funded scholarship neHarvard University muri Zimbabwe. Zvinorwadza zvinoseresa vanhu muri kwaAshley vataura vachiramba maclaims ayo akabuda mumanewspaper zvinzi Ashley aimhanyisa mota zvinzi no Ashley is someone anga responsible wanzi patikamupa mota taiziva kuti is a responsible man haangafe akaita zvinhu zvakadaro. Murino inyaya inorwadza nyaya inoseresa muri Zimbabwe ndo nyaya yatatakuigirai muzuva ranhasi tiudzisa muri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.